madzibaba jerama. Aiwa, musapika. Uyani kamera kunoku. Vatore. Aiwa, madzibaba. Madzibaba. Amuna kunditi ndiuye kukira vanhu asi na 7. Ndakati muya. Ndamukira na 7 muri papi? Koimi, maikaini. Ndo baba kainera. Saka muite muno muna madzibaba. Aiwa madzibaba ndakakudzai kangani kuti ingani? Aiwa kukanganisa uyani kamera. Aiwa tora. Tatotora kudhara zvinoita zvichizwaika. Aiwa ndo wakuti chizwa itochikatsisa kuti inini handiti tochipora chikupewo mari mbijana. Aiwa asi ini ndakakudzai kangani kuti handina murume madzibaba. Aiwa asi muna maikaini. Baba kaini variko kumba uku. Video iyi muri kuiona maikaini. Muri kuenda nayo video iyi. Tinenge tichingotyawo sevanhu vomune mariwo kati hatina mari dzakati. Aiwa mondibhadhara raundi mwedzi mingani kuraundi ndobhadhara $100 pamwedzi. Mobhadhara mwedzi mingani? Ndokubhadhara kana mwedzi. Asi makandibata kuchechi vhiki yapera kuti ndinoita zvoufereka imi. Aiwa asi wona zvamuri kuita. Aiwa isweda padhuze nevideo. Aiwa mira ikani madzimai. Aiwa tora video. Aiwa zvizvamamuchiita. Mapengera chi? Sorry tatakangogara sorry. Muchigara muno musango mugomo. Ndatiudzwa nevana vandangibvunza kuti ko madzibaba Jeremiah varipi? Zvikazi madzibaba Jeremiah vapinda vakadai nomwe mukadzi wavaenda kunoshandira. Moshandira vakadzi mugomo muno musei. Tangoti tiuye ninguva ere songomo muno mutobva tatokera. Aiwa nyatotora video zvakanaka yo. Sorry madzimai. Aiwa hapana zvamunoti sorry. Hapana zvamunoti sorry. Ona kana kuti varume vakazozviziva zvinozinetsa manje. Saka imi munozviziva kuti vane mukadzi. Ini ndakakudzai kudhara kuti murume wangu akashaika asi hamuna basa nesu sei isu vamwe vakadzi vekuchechu. Chero tozvigadzirisa. Aiwa hapana chamuchagadzirisa zve because maona kuti vane varume ndo vakakosha kudarika isu. Aiwa kunyange wasina varume vakakosha futi munhu wese akangokosha. Aiwa sorry.